Chiri pano si chimbonzwawo nyaya iri pano. Handisi kunzwisisa rudo. Hapana kudanana, harusi rudo kana tichivanzirana. Kugara uchitsika tsika iwe, chiripo chaunovanza. You know, Sister Bridget ka, I can't bring myself to God. Ndakatadza zvisingaiti. Ndakatomboda kakuedza kupfugama kunamata ka, asi haa, zviri kunetsa izvi. Ndiri kunzwa kunyara nezvandakaita inini. Haa be, hapana zvekunyara apa. Ii, Sister Bridget, ndokumbirawo kamusataure zita rakadaro muno muimba yaMwari muno, nhaika? It's better if you call me ka Mr. Kanengo, nekuti ndoziva hangu ka kuti handina kukodzera kudanwa kuti mufundisi inini. Ii nhaiwe, chawakambonyanyotadza chacho chiiko ichochi chekuti vanhu vanotadza kutaurirana he? Usaite kunge fuzawo apa. Ah, zvaakuzobhohwa. Sei uri kutaura kunge munhu asiri kuziva zvandakatadza inini nhai Bridget? Tarisa kuti wanga wakazvichengetedza kwemakore ese aya aya. Kwakuzongouya hako inini munhu asingatye Mwari, ndikabva ndasvibisa temberi yaMwari yakanaka-naka. Ah, vakomana soka. Hey, what have I done inini? Ndoita seiko inini? Ndogara ndamuudza chokwadi here kuti mangwana zvisazotinetse? Nekuti vanhu vakawanda vanotaura kuti relationship inotangwa nenhema hailaste. Ah, rega ndimuudze ini. Baby, can I tell you something? I know kuti you hate me right now, Bridget. And I don't blame you. I can't even remember kuti ndakazviita sei inini. Ah, ndiri mutadzi pamberi paMwari shuwa inini. Baby, what you think about me is not the truth. I must really tell you something, sha. I know kuti waive wakakwana, Bridget. Chinhu chaunoziva iwewe mulife mako ka, ihagi chete aya atinopanana after service kamuchechi munomu. Then inini ndakungouya hangu nekusatya Mwari kwangu, kwakuya kuzoparadza. Baby, hausi uchiri kutorwadziwa here mudiwa wangu? Pastor Kanengo, I was not. Imbomira sha, ndiri kuzviziva kani. Ndakakukanya eh, handisi kuramba. So apa kapa, ndiri kufunga kakuti tiende kwana mama vako ka. Eh, tinobvisa something nyaya yacho isati yatenderera handiti. I think we must organize a small wedding kakuti tingovhara-vhara zvinhu zvacho. Yii be, shuwa here? Ii, come here baby. Eh, baby wangu. Eh, handitongo chiti une zvauri kunditaurira. Chindiudza hako tinzwe. At least moyo wangu ka warerukirwa ndataura nyaya yanga yakandigara pahana pangu. Ah baby, it was nothing important. Haa baby, clearly it was something important. Ndiudze kana komana, nditaurire zvese zviri pamoyo pako. Okay, okay. If you insist be, I wanted to tell you kuti ndanga ndisina kutombokutsamwira ini pane zvakaitika. Tese we are to blame. Because ini ndave sober ndaifanira kutova responsible ndoita make sure kuti ndakuendesa kumba. So please forgive me my husband to be. Haa, izvozvo chete here? I forgave you already. Isaya, muita seko pasaka ningirikini. Yezvo, imi sekuru Ashomole, muri kuitei muchechi munomu? Munopenga here? Asi marasika. Pasaka ningirikini mambonawo blazi yenyu here? Ndikuipanda meziya zvekudaro. Ine bande rangu. Eh, esikani Oshombole. Let me handle him be. Relax. Sekuru Oshomole, inoimba yaMwari manzwaka. Hamuna kana wiki mabuda mujeri makutoda kutanga kuparamura futi. Haa, apa foroma yana sekuru yakaita mashura mahombe chaiwo. Anyways, budai muno musekuru Oshomole, kasikai tione. Haa wangu, ndenge muno mhere nini. Tamba neshamwari dzako mwana iwe wanzwaka. Iyo rege mani, ndatombono blazi yako here? Ndakatonota badness panapo iziya. Ndikuda gwalanga ngura iziya. Handaba rinorara kuseri kwedoini. Iwe Oshomole, what's wrong with you here? Can't you see that we are having a moment here nabe? Oho, ndokadhiri kako kawaronga aka. Kekundigira jedhiro rese rejecha. Still mabhola. Rikachikorodhera riri troko rese reteni manje rakazara jecha. Tonoti ndiani anorira. Iyo mabhirijo, wambono blasi baudu here? Handi muri ku Kuita sei he? Kuita sei kwa Iyo mabhirijo, nezuro samuchechi munomi iwewe, uchikonfesa apa. Maiwee, ndakazvinyumwa ini kuti kamunhu kaitaura kaindi Oshomole chete. Hii. Eh, Sister Bridget, what's really going on here? Haa be, don't mind us. You know we are cousins and we grew up together. Saka tinoita kunge vateedzani like. Sekuru Oshomole, guess what? Pastor Kanengo proposed and I said yes. Haa maakutanga kubhaiza manje. Inga unombofenzwa nechigunwe icho. Mukundikanga aka. Kana iwe. Pastor, tell him. In fact, ngatifonerei mama Betty vaudze this good news. Kazi, ndiri kuda kakuzokuona paunenge uri free titaure. Haa mabhola isi danger. Ukarega. Ukarega muganga wangu. Handimborege ini kazi. Tichatoya kumba kwenyu ko ndima nasekuru vacho kavanenge vakapfeka mablack suits pamuchato. Asi tobho futi. Ko kazi, murisotoka kana ka 20 weziya. Da munopanda blasi baudu weziya. Saka transport, food, chichi. Hapana uri munhu wehama iwewe. Of course. Anything for you kazi. Mira ndinotora pesi yangu ndikupe. Aizvi, haa munoda shamhu zvedi vanhu tu imimi. Munotowirirana zvenyu nhai? Ha, tokenurirana isu. Ipapa apaka nditori 100% sure kuti ndini best man pamuchato. Hati ndizvo kakazi kazi. Kazi my cousin. We will talk about that one kazi. Rega nditore 20 yacho yawataura ndikupe. Ha, tikandikuita sei komana? Inga takareka teri kani kazi. Hapana sha. Uri munhu wehama iwewe. Ii, ndizvo atoleketa here naiwe ndoita kuti kudiniko inini ndokubereka shere ndokukisa shere hii bhurijetika ende iwe iwe ka Mama munhu angopropose. Ndozvamungabva matoita kuitira noise kudaro here nhai asikana? Vanhu vomusodhoma wadosa manje wazwa hee mwana wako wematsabidi gopota uchimugoredza ari kupikwa nomadhara nomota hee mwana wako yo haamurodzeba vanhu murodhi anozviita musaradhi hee kudana neko ari kuita nakanhengoko asatambisiwa it will end up in 2 years manje end up in tears ndiwo achazodziita manje wasaya mupunga pamuchato womwana wangu. Hii. Calm down kani mama. Muchanzwikwa nemaneighbors apa akazoda kuziva kuti chii chiri kuitika nenoise yenyu iyoyo. Ndotodiniko inini? Ndofanira kutoenda kuSouth Africa ndiunganidze tumari twangu. Ndikuda pamuchato unonyadzisa. Pari kuda dheko, pari kuda keke pokale rokuSouth Africa. Vana Macheso vanomboita mari ikoko haya kuti vaimbe pamuchato. Mama, Ndikuda slow down. Slow down handitya. Muchato hausi wenyu uyu manzwaka. Muchato wangu. Ndakutodemba nechandakuudzirai mama munobhohwa imimi. Heno iwe, ndiribe basa nazvo baini. Ndiye mwana wangu mubodzi bakani. Korora squad yako iyo chaisaniko mwanangu zvausina shamwari ba. Zvivasikana zvomuno musodhoma notsabwa yazvenei. Senge chikwini chiye tsabwa yevarume soka. Haiwa, haiwa bazvedisu. Iya, mama munonyadzisa imimi. Mune dzungu stereki. Ndokumbira kuti mudzikame musi wemarooro acho mama. Musazoite dzungu renyu iri musi wemarooro iwoyo ndokumbirawo mama. Iwe, ndiri amai wako inini. Dzungu rokutodini? Unombozviona saniko kashangwe iwewe? Undinyare Bridget wanzwaka? Saka izvo ndichaitaka. Ndikuda kuti usare panapo uchitsvaira mumba muno Bridget. Ndiri kuda kuti muchene wazwaka? Ah mama ndakaneta ini. Oh, watandaka. Watanda. Ndizvo unenge uchiita kwaakanhengoyo. Mukadzi wamufundisi munhu anofanira kushanda Bridget zvisvinu kwete zvako zvokusvika kumateni dzomasikati inombovha. Unosaya basa usaradhiwo bakani warambiwa shede. Ndozotanga basa racho kana ndaaikoko mama. Muri kuda kumboenda kupi kwamana? Ndikuda kuenda kwamukoma ka ndowanyepe totoronga zuva rorooraro. Mama hamusi maakuzvinyanya here imimi? Handiti vakwasha vacho ndovanofanira kutokuudzai dheti rachona here apa asikana? Ii. Kana wamitisiwa narege mozvara mwana wenyu momubikira bota rakanyikiwa okura ofunda oita yorobhoni wozomunyepa zvokuita Bridget. Wangu mwana ndonyepiwa zvokuita nomunhu bainini. Nyongono nyongono ndiyo wakandizvara. Ii haa hamheno asikana. Chisekuru baba ushomole chiye mai mwana. Watii Bridget? Haa hapana zvandataura ini mama. Eh ndakenda. Usara uchichenesa mumba makomo. Saka vanhu vanenge vachindidedza kuti chiiko muchechi inini. Nokuti ndingadogareba munenge makazara zvimwe zvirudhende zvese aiwa ba. Chiendai mama. Ii haa zvakaoma asikana. Nhaiwe, munhu wako tomubata here iyeyu? Ko kana akadobuda munyika, iwe wakadiko kubva wangomubata ipapo? Handiti waidoti une karate herewe? Wakadodii kubva wangomukika, womusunga kana netambo dzebhutsu, wodedza mapurisa? Handiti wakamurekodha here zvese zvaakakonfesa? Ah, bedza relax kani. Akachinaka here mahashipapa ndakutengera? Haiwawo, usada kutiza nyaya kana kuti waidondinyepera zvako uchida kuti ndisadokusungisa. Ndida kunyebera wangu saka maaudio ndakamawana kupi? He? Usabva ndijabhura sere kweziya. Isikero kuti ndakakwira garisi rako here sha? Ndoona anongodzika weziya ndorova netsoka. Aiwa kani, kutaura semunhu ari waridhi nemari yake. Wangu, gudo toribata zvanhasi kwete mumwe musi weziya. Handiona pawati petro yakupera paipai. Ndangokuti enda pachechi paipai unopaka ka. Ndikaburuka. Ndichidzoka ndangosvika kuti kateri bwa. Asi unomboita nezvei chaizvo iwe? Wapiwa sei mari iyoyi nhaiwewo Shomoni? Ah, bedza usati wakundivaza handiti chimireketa zveziya. Ndatongoti chinopinda mukelazi kuda soka. Ah, zvanzi yeye mabude iwe unovhaira chichi. Yeye haubatike. Hanzi security muchechi muno yakatosheka weziya. Kubva pausiyo kelazi chichi. Ndakati ha kuuya kuchechi kuita sei kwachona. Saka mamune kangu kakazi kangu weziya. Kabva kangonditi bwa neteri weziya. Ndatomboda kuiramba ka. Zvanzi hakana sekuru makudaro manje ka. Makutira sei makutiramwira. Ndosaka ndatozongoinyundura ini. Haya, haa zvakadooma shuwa. Unodozviwanepi zvinhu zvakadaro nhaiwe mwana mudiki akaita sei? He? Ehesha, talk about small what what, big what what weziya. Eh, ha garisi redu rakupopota iri bedza. Panashe apo, uzvono sei? Nashe ndochii ichocho? Chena bedza. Ndatona kumashure uko weziya, ndofunga wapfana pawanga wakapaka paipai. Rakatonyoronzi washimii chichi. Ndatikone pakakawa shako. Timbonoriti dhadha. Hii, haa ipapa udorevi nhema woshomoni. Asi nhasi uri Takudoenda kumba kwenyu ka. Mira tipedze kadrike mari yako sha. Ndobva ndazongoti dhaka hwani. Sezvo wakandimaka kudai soka, hauzombofoka nechitsoka changu chine manga chikudheni kwenyu futi. Yesaya yesaya varungu ah masvika pondokondo kawashika e pachikombera chinogeza mota kunge dzagezwa nevhimu right tokubatsirai nei varungu ah ah imambuyani ndimi e iwe mfana iwe ndiwe futi haa apa ndopasina zvandaita manje apa. Yuwii yuwii ko ndiri kunzi handei pakawachi ndadoti ikawachi svinu kaini ndiwe uri pano nhaiwe ko muridzi wacho anogeza mota aripi haadotye here kudzoka atakurigwa makomburesa ake pano. Haa muchembere haikona kutafanika sezvinonzi ndakakutadzirai stereki kainini handiti ka e ngatingofushirei zvatakatadzirana kudhara maibata tingogadzirisa zvinyowani pedu paya patakatoenda maibata. Handinei newe ini CK usadozvinetsa zvako wawa ndati munhu anogeza mota aripi ndiye watiri kuda pano kwete iwe. Haa Mwari ndewe munhu wese muchembere ka akatozoidhabhura pedu paya paya kuti maitiitisa maiziya ndobva atozongoita kuti bheurira makomborero kuita kuti dirira maiketa ka e inoika ndoimwe kawashi yangu ka nekuti ndine mabranches emakawashi akawandisa maiziya apa ndakutongoita zvangu ndichigeza geza mota ka nekuti vafana vanozongoti bhosi anoita sebhosi anozogara waiziya e varungu vakati lead by example maibata ka saka manga mati tiite full body here kana kuti manga mati tiite chii? Ihama hwambi nhamo ine nharo shuwa. Wadii mwanangu wava nezhara here indaka mumota unotora chikendi keki chandakakutengera chiya udle ungafa nezhara here chikafu chirimo mhanya mwanangu ndozvandokudira wakangwara ngwara iwe. Aizve ko mune ukama neidzi nhai? Mwana wasisi vangu uyu Mhanya ka nhai mwanangu Oshomol, ko iwe unomuzivirawo kupi? Haa chizviregai ka amai mati toita seiko pamota apa? Idoita full body wash yacho chikombera, handiti wakainda nemari yangu herewe, tongoti kazvivharani. Ah mukadaro manje takutotadza kuwirirana zvachose ini handiseke pabasa mazvinzwa ka? Eh munoda kuti ndibhadhare mari yechiko? Eh yekurara pavhranda kwandaiita ipo paye paye ndakarumwa nehumhutu ipo paye kamari kacho ndokandakazomhanya eh kuchemistry ka ndikanotenga mabody lotion ka ekumendena skin yangu yanga yaora iyi nekurumwa nehunhutu pavhranda penyu paye paye. Okay chigeza chikombera ndobhadhara iwe nana chimhanya unodla wachemera kuuya wakuda kudondinetsa futi panapa inda mumota uko. Haa pakaipaka ko blesa renyu riya riya muchinaro here nhai migration haa riya riya migration raitozokutadzirai zvekudaro nemari maiziya ayewa haa raikublesai zvekudaro. Haa watanga geza mota uko. Ingrid ndakakuudza kuti chii? Iwe watandaka ukuda kuti ndikupamhe futi here he? Aa imi ko inini ndambotaura nemi here inini nhai asikana? Ukufunga kuti ndikuzviziva ba kuti wakamunyepa kuti uchadaba kundiona pano manje pano ndouya waushomole wanzwaka uchida usingade ba ndondouya wotondiisira hako poison ndipfe asi ukaita kutamba ndokona kukudzokera pakare ndiri chipoko. Ii asikana inini hangu handisi kuda zvepamuromo nemi siyanai neni manzwaka. Chidzikama saka mukoma taurai uko kuita kutiwa nenge chibhondo chabatiwa nourimboko kwaiko kakakudyisai shuwa kamunhu kenyuko. Iwe iwe waunotadza kugara muno manje akadyisiwa mbani iye he? Ndirekei zvangu ini ndafambira izvozvo banyasi Bridget ari kurooriwa. Kuroorwa? Naniko zvake iyeye akashinga. Watiwo Shomole? Handina kumbotaura ini tete. Abe abe ari kurooriwa kose usingarekete bana iwe suti yangu nhema yakachena here naiwawo Shomori havarume soka. Ndaikunyepai seiko imi makandofundumwara ipapo nenge chishura ndizvo ndauya kokunyepai izvozvo ari kurooriwa Bridget. Owo owo unoziva ndano svondo yese ndichirota ndakapfeka suti yangu nhema yoiye yopa wakaroriwa paye matsabidi ndazviziya mani kuti zvedu zvikuya mai manjano azofunga kuroora kabhaironi aye aye. Ah, imi mukoma ndibhaironi ba ari kumuroora kwaiko. Sorry kamuna iwe yapota ngeno hoho ndazoziwa manje akadzokerana namarabishi nai apa marabishi kanoipo chakazokona manje kwete zvachene zvekuti kwai hee ndakudzokera kukakadzi kangu kakadzi kachembereko kechinokadii zvekuti kwai marabishi uyo kadhara ka usambozvitsvake bame wabridget chikuru rudo bakani ende kudharahoka ndokunochengeta manje ende anomari kauye. Mukoma mapanda enyaya anenge onyenze mazwaka mwana wangu kuroriwa nokwakarawa iko kaye manje munopenga here imimi ari kuroriwa napastor kanhengo bakani. Ii hamusi maakutinyepera here apa pastor kanhengo chaivo kuroora Bridget. Owo kutadza nei. Haa gore rino kubva tichadzidza zvakawanda shuwa. Yesaya inzwai ka team rangu ndiani katishu kari serious maiziya haucheki driving school kugeza maplates team kana muchinge mazoraga kana uchida legit drivers license repapo chairo maiziya tibate isusu veauteki driving school maiziya tokuisai madriving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo tine mainstructors anogara akalodha badness maiziya zvokuti uchibaya kunotora chitambika hapana zvekudzoka katutu zviya zviya unenge uchiketa zvokuti uchingosvika uchingonodaiso daiso wobva utonzi bwa. Maofisi edu ari padhuze dhuze maiziya. Muno muHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe, ofisi B2C maiziya. Uyai titaure kana kuti munongobvomva maiziya panamba dzedu dzandakaisa paskirini azo apo idzo maiziya. Kana maakuuya ka musazokanga kuti rodhi lulu maiziya kana kokopina tombotomvera. Neamana.